Aiwa hama adiko. Togumira ipapo. Motaura masoko akataurwa naMozisi kuti zvokwadi chiso chako handichachiona. Vimbai naMwari. Kuti Satani aifunga kuti ari kufikisa Mozisi, asi Mozisi ndiye ari kufikisa Satani. Zvikanzi iwe hauzivi shoko raMwari, iwe hauzivi kuti Mwari anofamba sei. Iwewe ndiwe handichazoona chiso chake. Hatichafa takafamba tese futi Satani. Wairasa unofunga kuti wandikunda nhasi, hauna kundikunda. Satani haana simba pamusoro penyu. Hachina simba. Hachina simba Satani. Hachina simba. Rekedzai ndikudzokerera zvakare vanhu vaMwari. Satani haana simba pamusoro penyu. Kumbunyikidzwa kuripo. Ndo zvakaitwa vakatitangira ana Peter nanasi nyangwe naPauro chaiye vakambunyikidzwa. Wamunoti Sauro. Vose vakajona. Vadzidzi vose vaitomboti mwarara vachitiza. Vachidzinganiswa. Vamwe vachiurawa. Vamwe vachikandirwa mutorongo. Zvikanzi vamwe vaitokwevewa. Vachibudiswa mumakereke. Zvikanzi iwe upinde musinagoge. Buda. Kumanikidzwa kuripo. Asi Satani hachina simba pamusoro pako nekuti zvinhu zvemwe. Zvinhu zvenyama izvi chingangowina, chingangotemera nyora, chingangoita sei zvose izvo. Asi ndikutaurira chokwadi kuti Satani hachina simba pamusoro pako kusiya kwokunge apuwa naMwari kuti akuedze. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Kana iye Jesu anotaura kuti hauna simba iwe Pirato. Pirato hauna simba. Kusara kunge warabva kumusoro. Taurai kuti Satani hachina simba mazuva ranhasi. Taurai kuti hachina simba uyezve Satani hachazoona chiso chenyu zvakare. Kusara kunge Mwari aita kuti musangane. Naiwa mashoko amazvadiwa ndinoti rangarirai murayiro yaMwari. Ndokuparidza kwangu. Kuparidza kwangu kunoti rangarirai murayiro yaMwari. Musabve pairi kana muchiziva kana ini ndichiparidza munhu kana muchiziva kana chiparidza malomo sema. Mwari anoti ndiri Mwari wako akakubudisa munzira yechiundo, akakubudisa mutorongo rawakanga uri, pawakanga wakadzvanywa pahuro negumbo naSatani munyika yeIjipiti. Usava nawamwe Mwari kunze kwangu. Usazviitira zvifananidzo kana kuzvifugamira kana kuzvishumira nekuti ini ndiri Mwari ane godo anorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Usaita kuti vana vako vaite inheritance ndokurobwa naMwari. Usatuka zita raMwari. Usazvidza zita raMwari. Usamhura zita raMwari. Nekuti Mwari angaregere kurova munhu unomhura zita rake. Chengetedzai masabata aMwari. Mwari anoda runyararo. Mwari anoda zororo. Mwari anoda kuti muzorodzane pakuswera netsana kutukana. Anoda kuti muzorodzane muva nenguva yehutsvene, nguva yekuva muna Mwari. Chengetai sabata raMwari. Chengetai zuva, chengetai mweya. Zvikanzi kudza baba vako namai vako. Kuti mazuva ako agowedzerwa panyika yaugere. Baba vako namai vako ndiani? Baba vako namai vako ndiMwari. Nekuti Mwari ndiye akakupa baba namai. Kuzvinonherera chaiti baba vako namai vako ndevapi ivo vakafa. Ehe, makaita madzibaba enyu akarovedzera pazvinhu zvamasvikiro, zvinhu zvemudzimu. Hatizvirambi. Vakakuzivisai madzinza okwenyu. Asi chikuru kuziva Mwari. Vaifanirwa kunge vakakudzidzisai kuziva Mwari. Tsika dzakawanda. Jesu anoti makabatira pazvinhu zvetsika dzavanhu muchisiya zvinhu zvaMwari. Musabatira patsika dzenyu, batirai pana Mwari. Mwari ndiye achakuudzai kuti tsika dzavaiudzwa namadzibaba enyu dziri wrong papi dziri right papi. Zvikanzi usauraya. Mose itai kuti Mwari tibatsirei kuti tisauraya.
nekuti kuuraya haungazivi kuti wauraya here usina kuziviswa kunzi wauraya. Nairo shoko rinotiudza kuti wauraya sei. Kanzi usaba. Kungagoziva kuti waba sei usina kuudzwa kunzi waba. Shoko rinotiudza kuti apa ndo pawaba. Usiri kungoba kwamunongoita mazuva yose. Nokuti mazuva ano wakatongoona chemunhu chingori pasaidhi kana akangotarisa kurutivi zvishoma. Wakati ubva watongokurumidza kutora woti mudzimi yako yakuona. Kana iri foni, kana iri mari, kana iri bhutsu yake, kana iri hanzu yake, kana iri chii, kuti ungonoita mari nacho nekuti nyika hamuna mari. Wakukudza chiri mudzimu, wakuti mudzimu yako yakuona. Mudzimu yako inokuona uchiita zvinhu zvakaipa. Saka mufunge kuti midzimu yenyu yakashata here kana ichikuona uchiita zvinhu zvakadaro. Iwe waita zvekuba. Iwe waita zvekuropa. Zvikanzi usaita upombwe. Ibvai paupombwe. Jesu atiudza nhasi kuti akomana maziso enyu isai zviya zvekuvharisa. Zvinonzi chii? Ndo anonzi mablinkers. Anonzi zvinoiswa pamabhiza aya kana achimhanya kuti angokwanisa kutarisa kumberi chete. Kana kuti magogorosi emabhiza adodo. Zvikanzi musaita upombwe naJesu. Saka kuti upombwe kurara nemukadzi wemunhu. Upombwe kurara nemurume wemunhu. Upombwe kuita chimwe chinhu. Kanzi hazvisi pakuita chete. Zviri pamwoyo, zviri pamweya, zviri papfungwa. Zvikanzi musareverana nhema kana kuroverana nenhema. Kungorevawo nhema kwakaipa. Hongu munotaura nyambo asi nyambo dzenyu kazhinji inhema. Mune makuhwa. Pamusoro pemakuhwa munoreverana nhema. Nokuroverana nenhema. Manzi zvikero zvenyu zvekuenzanisa hamuzi balanced mumusoro. Hamuna justice. Hamuna runyararo. Zvamunongoziva chete kuteura ropa. Zvamunongoziva chete kuita zvakaipa. Tosvika pane ichocho chekuti usachochora, usachiva chokwako. Musangoyemura zvinhu zvese zvese kuti ndingazoti makutofamba muchiita kunge muchitsikwa nemotikari nekuti apfuura ipapo muchimufarira. Kushayiwa unhu zvanga zvisingaitike mazuva ekukura kwedu zvazvo. Hakuna zvose vanhu vamunoremekedza tisingavaremekedzi mazuva edu ekukura. Vakanga variko vazhinji. Asi hapana waimboona achiteera munhu anoimba achiti taenda kumabhawa. Ndinotambawo kana akapedzawo bhawa apedza kuridza aisita kuenda kumba yosara zvakachinda kwake. Hapana zvoswera achiti tichikudza munhu nekuti ane mari, nekuti ane chinzvimbo, nokuti anoita sei? Anoita chakati kwete. Ruchiva rwuya uyezve upenzi. Musangokudza vanhu. Nokuti zvimwe zvinhu zvamunoshuvira kuti mungadai muri zvinhu zvehuipi. Nzira dzavakashandisa kuti vasvike ipapo dzakaipa. Pavanozvikudza vari ipapo. Munoda zvavanoita, ngazviperere ipapo. Maskechi twavanoita, munotodachi, ngazvigumire ipapo. Ngaite maskechi avo muchiona paTV zvapera. Asi muonewo zvinhu zvinokukudzwa kwaMwari. Kwete kungoona zvinhu nekuti zvinhu zvizhinji izvi ndezvegehena zvavanenge vachiita maskechi nazvo. Musachiva wealth yavanayo. Musashuvira kuda kuita wealth. Kazhinji wealth inouya namatambudziko. Kana Bhaibheri rinotaura vanhu kuna muparidzi. Zviri nani kuti unge uchingoshanda zvako mazuva ose uchiwana zvishoma. Unodya murunyararo nezororo zvawashandira izvozvo. Wakaita pfuma una madambudziko mazhinji. Vamwe havatorara nokuda kwepfuma yavanayo. Saka mukudze mirayiro yaMwari. Muziva kuti Mwari wenyu unokudai, unokupai simba pamusoro pawakaipa. Kuti wakaipa haana simba pamusoro penyu. Uyezve sezvatanzwa nhasi. Kuti hamungasanganidze huso naye zvakare. Kana muna Mwari.
Haiwawo ndinoti sarai zvakanaka. Ndini wenyu muparidzi anoti.